love you, Jesus. I love you, Spirit of God. I love you, anointing of the Father, anointing of the Maker, Spirit of life, the Spirit of increase, the life-giving river. We are here to know more about you, to get connected more and more into your source, so that we become the correct images of your presence upon this earth. We are fed up of living a life of dryness. We need to be deeper and deeper into thy spirit realm, where we begin to see things the way you see them and hear words the way you speak them, so that we may perform the way you want us to perform. Oh, Jesus, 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 Jesus. Oh, you know, when when the people are connected to your source, you can feel it. Maybe I want to say it this way. Jeso, maybe you can reduce volume yangu mchana. Panemwe nzimbo anobatwa, anobvati kunandibata, anozvinzwa Jesu kuti kune ari kutora from my presence. Zvireva kuti kana kune vanhu vanotora from the presence of God, iye ane mweya waMwari akuzvinzwa kuti kune munhu atora for my presence. Zvinogonekawo zvekare kuti nevasiri kutora from the presence of God vanonzwika kuti vanhu havasi kutora from the presence of God. Simba raMwari rinenge rwizi, rinenge tsime. Kana vanhu vaakunowa, hamubvunze kuti tsime riri kunwiwa here, munoona rinotanga kudzika. Munoona level yemvura iri mutsime ichidzika. Zvinokuudzai kuti kuna vanhu vari kudini? Vari kunwa. So it is very dangerous now to come to the presence of God and don't drink from the waters of the Spirit of God. And it's very possible kuti kunogona kuita vanhu vanenge vatori mu presence yaMwari but vasiri kugona kunwa presence yaMwari, vanopinda muvapo waMwari vagobuda muvapo waMwari vasina Mwari wavainge vainaye mu presence iyoyo. It's okay. So the anointing of the Holy Spirit, kuoperata kwayo kunotodeterminwa ne apiwa ability kupinda mu presence yoyo. Do you know it is possible
kuti unogona kupinda mupresence yaMwari but ugobuda usina Mwari wepresence iyoyo. Ndibatsirewo wedwe, batsirei. Help me out. Help me out. Unogona kupinda mupresence yaMwari ugobuda usina presence yani yaMwari. Muri kunzwa vantu kutaura? Muri kunteerera zvakanaka? Unogona kupinda mupresence yaMwari ugobuda usina chi? Alright, mufundisi zvinogoneka sei kuti munhu anogona kupinda mupresence yaMwari agobuda asina presence yaMwari? Satani paaipota achipinda mavazha aMwari hazvina kumutendeutsa. Aipinda Satani obuda, opinda Satani obuda. Kuna Jobho Bhaibheri inoti pane imwe nzvimbo akasvika paakanzi waona here Jobho muranda wangu, but ari mupresence yaMwari, but waipinda mupresence yaMwari obuda, but haana kutendeuka. I want you to listen to me. So you can ask and say, okay, how can it be possible? Munhu apinda mu presence yaMwari but anobuda asina kutendeuka. Kureva kuti presence yaMwari kunyangwe ichitendeutsa but ine haigone kubypassa. Mike yangu iri kunzwika? Muri kunzwa zviri clear nditi? Good. Haigone kubypassa inonzi self will yemunhu. Mwari anorapa anogona kurapa uyu agosiya ari parutivi. Mwari umwe chete iye unogona kupinda muupano hwake ugobuda usina Mwari wawapindira muupano hwake. Haagone kubypassa inonzi self will. Uchipinda mupresence yaMwari, first dimension inogona kukuprofita kuti uone kuti uchabuda une presence yaMwari attitude yatinogara tichitaura nezvayo. Hakuna munhu anomuka mangwanani achienda kunotengesa musika asina attitude yekudzoka akabata mari. Saka nhamba yema-customers hauchawana zuva iroro kunyange usina kunamata. Anogona zvekare kudeterminwa neattitude yako paunenge uri pabusiness rako. Ndinovaona vamwe vanogera musoro kunyange aine chicheya chake negirazi but amire kuti munhu apinde ega musaluni achikumbira kugerwa. Vamwe vanobuda, vanomira munzira, vanobvunza wese wese, togera musoro here, togera musoro here, mama togadzira musoro here, togadzira musoro here. Unoona after 30 minutes adonza one apinda naye musaluni agera abata mari. Saka kunyangwe asina kunamata but akaenda kubasa asina attitude inomubatsira kuti agone kuwana makastoma, anogona kudzokera kumba asina makastoma. Saka mindset iyoyo unogona kuiona zvekare kana vanhu vakagona kupinda mupresence yaMwari. Presence yaMwari iri dangerous vana baba nanamai, kunyangwe yakanaka but iri dangerous because presence imwe chete inorapa ndo presence imwe chete inogona kukusiya wane maperembudzi. Atmosphere ngadai yakusimudza inogona kukudonhedza. Haubvumidzwa kupinda muupano hwaMwari usina mentality inokuudza kuti I'm not going to come out of this atmosphere without the presence of God. I will not come out of this atmosphere without the presence of God. Pfungwa idzodzo bedzi dzikashayikwa, hazvina basa wanamata munamati vakareba sei. You have wasted your time and your energy. Tine mukadzi muBhaibheri
unonzi wairwara nechirwere cheropa. Bhaibheri inoti wakanzwa nezvaJesu. Anzwa nezvaJesu. Wakaitei? Zvinonzi wakandosvika pedyo naJesu wakanzwa nezvake. Asi ongorora zvakanaka, achisvika anonowana Jesu anorapa akaunganirwa. Kureva kuti kunyangwe Jesu achirapa, ukauya une attitude ine nungo mukati, ine kuramwa kusere, unogona kudzokera kumba usina kurapwa naJesu anorapa. Paitoda mukadzi kuti amboignowa varume vaari kuona vari kumberi kwake, obva aziva chaavinga kuna Jesu, opinda pakati pavarume, osudurutsa naPita, osudurutsa naBhatiromeo, dzima raabata hanzu. Bhaibheri rinoti mupendero wenguo yaJesu. Pandinoda Jesu achibatwa, She wangu unoti kunandibata. There is a connection between the source and the receiver. There is always a connection between the source and the receiver. And that connection is faith. And that faith is seen by a type of attitude. Inenge ine munhu paanopinda presence ya source. Kubatika zvandokutaura izvo. Kunandibata. Kureva kuti Jesu wainga asina kubatwa nemukadzi bedzi umwe chete, wanga aibatwa nevanhu vakawanda. But there is a feeling yaakafila when a woman of faith connected to the source. We spiritual men, we feel it. In any personally, I feel it. When I connect kumunhu wemweya, I feel it kuti munhu ari kunamata. Asiri kunamata nomunzwa kuti munhu asi kunamata. I feel it. Because we are spiritual men. Uchipedza kunamata nemunhu uchimubata musoro uchiti amen, unotozvinzwa kuti munhu aitirwa zvakanaka. Nemumwe unotonzwa kuti tanamata hangu but hakuna chaitika. You feel it. Kune vamwe vanhu vaunogona kunamatira une shungu dzekuti dai vaitirwa but zvigorega kuitika. Iwewe nyakunamata shungu unadzo but unoona munhu wacho auya kupresence, level rake reconnection riri low. Auya hake paaudzwa kunzi panorapa but haana kucreata mweya unogona kucontacta zviri mumunhu waMwari zvinorapa kuti zvitange kurarama maariwo ave munhu akarapa. Before you connect to spiritual things, you have to invest in your own so that you don't lose the frequency of what you want to connect to. The deep calleth unto the deep. Hakuna dimension remweya raunowana rausina kutanga wazviinvesta iwewe mariri first. Every level remweya raunozoda kupinda mariri, there is a certain element of sacrifice. Sacrifice yaunozvipa iwewe kuti ini now 2 hours dzekuona mafirimu ngadzive 2 hours dzekunamata. Wazouya muchechi tikati namatai, we can tell kuti munhu haanamate muchechi, anamata kumba kwake. Azouya kuzunguka, because Bible roti muregedze kurega kuungana pamwe chete. Panapa hatina kuya kuzoda kuratidzana manamatiro, tauya kuzomanifesta manamatiro. Saka tine problem nevanhu vanozotanga kuda kunamata vapanapa. Look at how they spend their day. They don't sacrifice to spiritual things. So they remain in shallow grounds, shallow levels. They remain on the surface when it comes to spiritual things. They don't have that zeal to go deeper and continue to dig
until they hit the persistent and constant waters of life. Unaona muti kana ukarova mudzi pane inonzi taproot, ukarova mvura, hazvina basa kuti panyika kuchanaya kana kuti hakunayi, as long mudzi wanwira kudombo rine mvura unorarama chete. There is a depth of the things of the spirit yekuti kana warova mvura, hazvina basa kuti you are in a foreign land, hazvina basa kuti hauna mare muhomwe, hazvina basa kuti Mwari havasi kutaura newe, but you still feel kuti I'm connected to the source. Do you remember kuti Jesu anopinda muGetsemani nevadzidzi panguva Jesu dzaanga oda kuti aturikwe pamuchinjikwa? Zvinonzi waita akati namatei Jesu odzoka ocheka vadzidzi aivasvikira vakarara. Svika Jesu achema akati, matadza here kumira neni kana kweawa imwe chete zvayo, kana kweawa imwe chete zvayo. Now ipapo hapachadi nharo taudzwa naJesu kunzi kana wapinda mugomo nemunhu waMwari haubvumidzwe kurara usati wanamata kweawa imwe chete zvayo. Handiti kuwirirana ipapo? But uri kuzviona here pane nhau yangu kuti it is possible kuti vadzidzi vaJesu vaina Jesu anonamata 5-6 hours vainge vasati vaconnected to the spirit and grace yeprayer yanga ina Jesu wavaifamba naye. Runinzwa? Imimi muri panapa, imimi munogona kubata mamaiki mugonamata mugodi, but musati matombo-connect to the realm of how your father prays. It is very possible. It is very possible. Zvaunonofila kuti okay, kunamata hako, but there is something that must be done. Kuti Peter agone kuzonokanda pakadzika anwe pari kunwa Jesu, anodzoka Jesu anoti kweawa here vako matadza here awa 1 hour ngomira nini muchinamata kwe 1 hour. Saka that sacrifice yausingawane nhasi kumachechi akawanda kuti tizita kutanga kunamata ugotarisa time so ugona hour rechinoti nginde vanhu vakabata prayer. You will not find it nowadays. I'm telling you, you will not find that. Ndaudza mumwe mufundisi akauya kumba kwangu, asi mufundisi zvake, but aiti ndine calling saka ndoda kuita basa raMwari. So I was telling him ndakati, do you know kuti I am breeding a people. Alright, ndakadada nemi, I don't know if it's true. But ndakadada nemi, I don't know if it's true. Do you know that I'm breeding a people kuti mwana wesangano we heaven life anonamata kudarika mwe mfundisi ari kune imwe church right now. Mwana wepana akanzi ngaanamata anokunda mwe mfundisi, ari kubhadharwa rent nechurch, ari kubhadharwa school fees nechurch, akapaka benzi yakatengwa nechurch. But mwana we Sunday ordinary ngobata mwana wesangano pana tomti mpe maika anamata. There are levels, there are realms of prayer whereby right now ukavaona vanhu vanonamata into those dimensions, they are accountable. Especially vafundishi, pastors are no longer praying. I'm telling you, pastors don't pray. You are blessed to have a pastor who prays. It's a blessing. It's a blessing. Pastors, what's gonna matter? They're not praying. They're not praying at all.
So look at that sacrifice. Iwewe kana wako dakuti ukure pazvinhu zvemweya. Chekutanga, there is a sacrifice. There is what? There is what? There is what? There is what? Right. Inonzi sacrifice. Inonetsa kuiapply but kutsanangura inoreruka. Muyanzaniso wakanaka uri padhuze unoti mafiri mumangani aunogona kuona pazuva on your spare time. Obaira movie vanapa reku Nigeria tanga rope ombonojeka ogeza kwanzwa pfungwa dzazorora obaya rimwe ona rodini ropera. 24 hours dzezuva. How many hours do you spend to entertain yourself? Right? Ma hours iwayo kamatora okamaverenga akava 2 akava 3 akava 4. Sacrifice kugona kuti all right, entertainment ingadai andinakidza pa 3 hours dzandi ngadai ndafara ndakudzitora ndakudzipa kuna Mwari. It's not easy kuapply kunyangwe zviri easy kutsanangura. Anoona zviri easy kutsanangura panogona kukupa home kuti enda unozviapply. Pari kutsanangura zviri easy. Hazvisi easy kuti wifi unayo, Facebook unayo, phone yacho iPhone 13 Pro Max inonoke kuvhura mafiles, inomhanya, ine mapicture nequality yakanaka. Ugoti phone unayo iPhone Pro Max paside, wifi uinayo ugokanganwa. Opinda munguva dzaunoti I'm going to get lost in the presence of God. Okumura watch okanda parutivi otsinzinya oloka kuronzi kuloka oloka. Foni ichiringa mabhuru achikubvunza uri kubhuru usingadai here. Ukaona wagona kudevelopa attitude yekuti kunyangwe foni ikaringa uchinamata aidai. Munoona zvinhu zvinokutarisai kukura pamwe hazvinhu zvidiki because ini ndinongowadza naye mbononamata ndakwira mugomo Mwareni Park ndikunamata waizongona munhu anokuziva asvika kuti bishop makadii iwo ndopobva wamira kunamata ipapo pakutomhoresana. Tinofara mandizira kupi tamusi bishop ndingere handini aiwa tokomborwa nemi munhu waMwari unotiitira zvakanaka. Marova 15 minutes muchikuzwa obva aenda wakuda kunoconnecta foot. Anditi iwo hausi kumboona satanic intervention ipapo. Haugone kusacrifice mukurumbiri waungadai wapiwa for you to lock in his presence. Hauzvigone. Phone inoringa uri pakati pekunamata iyo yabatwa kati hello ndimidza tomirwa. Hello alright, it's okay. Alright, rega ndikuforwardire pa WhatsApp. Wakuda futi kunodini? Wakuda kunoconnect. So the more you do that, unenge munhu arikufamba 3 steps kumberi, 5 kumashure, 3 steps kumberi, 7 kumashure. And you realize with your spiritual life, even if uchifunga kuti uri kunamata, but you are entertaining ma distractions, a connection yako muna Mwari, and your level yekuti ukure munashe pamweya inoramba iri on a docile, consistent, poor, shallow level. But you are spending time in prayer, and the way you are spending time in prayer, aina attitude, you know, sacrifice your pleasure, your friends,
for the sake of your growth in the spirit. Auna. Kana tichiti sacrifice to God. Unaona, I want to speak about my experience in as I give it to you. Kana tichiti sacrifice to God. I've so many people who calls me through my phone bank. Asukabvunza vanhu vanondifonera vazhinji. Ukavabvunza kuti foni yamufundisi inodayirwa here. Vanogona kukudza testimony inobowa zvokuti kana ungaida kundifonera mangwana waiora munhu. Asi amai inodii zvayo inodayirwa. Kafonera amai kazhinji unoona vatodayirwa ndiani. But ukandifonera unogona kuringa katatu kana ka4. And only my wife knows the reason why. And probably that reason is what I'm telling you today. Rarely do you come to my place and see me seated in the living room watching TV. No. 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 Rababana namai. Andina TV diki. Andina TV yakadai. Ruzinzwa. Andina TV no boa. Ndina anonze ma smart TV. Ane YouTube hip-hop, ane Netflix hip-hop, Wi-Fi inenge iri T unlimited. But come to my house. Nguva za unondiwana ndiri mu living room, percentage yacho is 5% out of 100. I'm always locked in my private place. TV chinakidza. Ndine mazuva andinotoziva kuti kana ndichiona TV, ndogona kuona TV 4 times a week. Probably 1 hour 30 minutes. Ndongwaza ndona TV a week. Most of the moments I close myself in prayer. And I did in prayer foot and didn't matter for nearby side. No. I ignore everything that might disturb me to pray. I don't care. I know my God is able to give me more money than Marino William Gwazegunamata. I know my Father. I have developed a certain level of trust to God that has graduated me from not being a beggar, but to become a giver of the things of the Spirit. I've known this Jesus. When I am praying, you either have to wait for me, finish praying, or go back. If you are serious, come back again and meet me. I give value to God. But that's who I am. I give value to God. Do you know kuti inini pandiri panna pandiri sunjanda karamba? All right. Tonight I'm a Muslim. Mese muri pano manzo kana kumutukirira havana mate ngapawonde wenema. Right. But look at how those people take serious the spiritual rituals of their religion. Wanokoro kuzikashaya zemu Muslim. Unyanga wana wakaita queue ya kutenga mushopu make. Anovara. Imi ndimi munomumirira.
kutenga mabhanzi nemabhanzi nezvimafriziti makamirira anodzoka, ende achidzoka muchipinda muchimupa mari. That attitude kudai tanga tiinayo semaKristu. Our levels of spirituality ingadai iri pane imwe level. Nguva dzekunamata dzikanzi dzakwana, vangani maKristu vanopaka motikari yavo kana pari pa lay-by, otombobuda mahighway opaka pa lay-by, mamirirei is the hour of prayer. Vangani. That's why we carry a great God, but we don't exhibit his greatness in reality. We are not serious about God. Atisata kurevesa. Angavedu kuchechi chaiko chaiko tinozeta serious kana nguva dzechechi dzakwana. We are not serious about God. Urikuda zvinhu zvemweya here. Number one, tarisa attitude yako. Unogona here kuti kana nguva dzekunamata dzakwana unopaka motikari pasi pemuti, ugotanga kunamata kusvika nguva dzekunamata dzapera ugomutsa moto wotanga kufamba. Can you do that? Unozvigona here zvekuti even privilege uinaye wakapiwa naMwari, but unogona kuti no, this is my handirambidzwe kubata chinhu, but for the sake of God handisi kuzobata ichi neichi neichi kundikotsvaga Mwari kusvika palevel rakati. When you are growing in the things of the Spirit, number one, you give yourself targets. Vangani vanhu vari pano varida kukura pamweya vakazvipa matargets kuti this is going to be my target. By this month ndikufanira ndasvika palevel rakati romweya. By this month ndofanira kuona zvinhu zvakati, ndokufanira kurota zvinhu zvakati, ndokufanira kuda kutaura language yakati. Hatina maKristu anozviisa pa critical position kungonamata chibhubhubhu shati. Hauzvivhete kuti chinguri ndanamata hope dzangu dziri kumbonanga kupi. Haunei nazvo. Ukaroto zviri nani nhasi wajuma, mangwana waroto dzeng'anga. Hauna order, ukamborota zvikakwira zvikadzika zvikakwira. Haubatikane in a certain essence. Do you know kuti ini ndakatanga kukura pamweya how ndakatanga kubatikana so ndaimeasure hope, kumeasure hope. Ndichida kunonorara ndotanga ndati Ishe ndakunonorara, taura inene kuburikidza nehope. Ndorara ndorota mabharangizhe ehope, ndomuka ndine hasha, ndobata futi munamato. Hope dzangu Mwari sei dzarega kushanyirwa. Ndodzokorodza futi nhasi manheru nezuro zvaramba, nhasi ndodzoka ndakurara hope dzangu. Kusvikira ndakuona hope dzangu dzakufarirwa nedenga kudai, ndakurota zvinhu zvandakugona kududzira, either zviri negative kana positive, but zvane information. Then I begin to maintain that realm. Because when you grow in the realm of the Spirit, one sign yekuti wakura muzvinhu zvemweya is to be able to hear from the source of your spirit. Haubvumidzwe kuti ugozviti uri munhu wemweya but usina kana shoko raunodzoka naro panyika yavanhu ugoti ndo zvinoreva mweya wandinonamata. And that is the reason why nanhasi muchechi, especially maKristu, ari easy kudeceiva. Kana pane vanhu vanonyengereka zviri easy, munhu akabata bhaibheri, very easy, havanetsi kuvhara vana. Ona kuti serious. Vabereki, do you know kuti
uri kunamatirei kana usina connection nesource? Uri kunamatirei? Uri kunamatirei kana usingagone kunzwa? Uzari basa repako tiri kuchikoro chemweya, teerera munhu. Ende une nharo futi kushecha haudi kurega kuuya. Tikakuudza kuti mwari wako ari kuti chii mazuva ano, hauna chekutaura. Hauna word, kungomhanya chibhubhubhu chete. Chawakagona kubata izita rechechi kudarika Mwari muridzi wechechi. Mwanzi unopinda yipi bedzi wangwara? Utotsanangura yaunopinda. Batiudze zvaMwari wako iwewe zi. Hauna kana demonstration yaMwari kubva pamuromo. Alright, kana watadza kunamatira arwara, tiudzewo zvawakaitirwa naMwari. Hauna. Hauna experience naMwari kupinda experience yauna nezvinhu zvisina basa rese. Kutanga kutaura nhau dzevasikana vanava, kumeso kunobaka-baka. Mwari wako kunzi apinda mudariro, ngatikurukure zvaMwari, unoshamangai. Hauna experience, hauna connection naye. Ndosaka tine vanhu vari kutevera vafundisi vasina moto. Hazvina kutanga pana mufundisi, naiye ari kutevera wacho haana moto. Jesu anoti, how can the blind lead the blind? Shall not the two fall in a pit? Word rekuti pit ukari translator in Greek rinoreva kuti hell. The blind lead the blind, shall not the two fall in hell? Saka unoonera kuti hakuna munhu anotevera fake prophet kana iye asiri fake. Unoziva ndine mumwe munhu paFacebook apo akanditukira baba vangu Prophet Emmanuel Makandiwa. Apedza kudaro ndobva andikuza. Dzaiori right iwo avaifeka. Ndakabva ndamubloka, ndobva ndamubhana, ndobva ndamudelete. Because kana wangoti vandinoti baba ifeki obva wandikuza, iwe ndiwe benzi, handigone kutevera feki kana ndisiri feki. Watotuka neni baba? Watonituka. Saka you can never speak against my father. Ndikanobva ndataura zita ravo kana usingavadi ubude uende. Prophet Emmanuel Makandiwa. Haugone kutaura against him kana usina kushora inini. Hazviite. Because handigone kutevera feki kana ndisiri feki yacho ndini kutanga ini. Ukati baba wako ifeki ori right, watonituka. Hazviite. Inini ndikanzi ndiri feki panapa, mese matoo feki. Hakuna original inotera fake. Hakuna original inotera fake. Saka unoona quality ya vanhu pamufundisi wavo. Usatsvage mhando yevanhu ava kuti pamweya vakamira sei. Look at their pastor. Unogona kutoona kuti apa nhama haibva apa. Uchiona pana mufundisi wacho kuti iripo. Apa upomboka hubvo uchiona pana mufundisi wacho kuti huripo. Apa makowa habvi pana mufundisi wacho aripo. You can never journey in the realms of the spirit better than your pastor. Ndosaka ndakaramba kunamata kudarikwa newe. Kunyange zvikadasiya kundikunde kunamata. Ndikatoziva kuti kunamata ndonamata futi kukudarika. Haufani kutombondikunda kunamata. Ndirambe ndiri mufundisi wako. Uri kudinzwa ndikutaura. Ndikakubata kuti unonamata ma 2 hours. Musiyondoro wa 4. Handifanire kutomboenzana newe uri mwana wesangano. Ini ndiri baba. Munoona dambudziko rinoitika nandina apostoro weyava. Tiri kugomo varapa.
Saka musi iwoyo takangoti rakatongonopfuura nekuti dzoke patangosvika patangonamata ndofika about 1 hour 30 minutes ndambotirongo yakareba because taitira traffic kuzobva kusango tichidzoka kumba ndomboshava inonetsa traffic. Saka dzakanoona maelders eimwe chechi yeAFM kwadzaimbopinda padzamuona maelders ari mugomo kudai achiburuka apedza kunamata pasina mufundisi ari maelders achiburuka gomo achingonongedzera achiti bishop ndo maelders kuassembly yayo. Kuassembly ikoko ndakambenge ndakuenda. Saka ndanga ndamuudza ndikati handina kuona kuwirirana kwemaelders namufundisi. Maelders anenge anoshora mufundisi, but handina kuwana the reason why maelders achita sei anotarisira mufundisi pasi. Saka dhera akanodza kuti ndo maelders acho kuchechuka baba kwamaiti vanoshora mufundisi. I then had an answer why vachitarisira mufundisi wavo pasi. But the moment elder wechurch akada gomo kudarika mufundisi wacho, ukaona mwana wesangano akada prayer kudarika anoparisa, apasisina respect. But already my levels ekutravela in the spirit asiyana. Angadai ari baba ndiye hamwana, angadai ari mwana ndiye baba. Saka tine vanhu nhasi vari kutungamirwa nevana but uchivati baba. Unomuti baba iye ari mwana wako pamweya but uchitomuti baba makadii. Vanhu vangadai vachikuti pastor ndivo vari kuti pastor yo. The journeys of the things of the spirit adzina zvazvo kuti hanzi takafanana tiri vana vaMwari. Listen to me, we are sons of God by salvation, right? Bible rinovazoti work out your own salvation with the trembling and fear. Saka zvinoitika nezvekudai toti iri ndo door iri, tarisai mese kuno iri idor iri rekupinda musalvation. Door racho ndi Jesu. Saka wese ada Jesu anovhurirwa door opinda. Andirika? Saka wese apinda ari kugamuchirwa as a citizen of this house, of this kingdom, right? But mu kingdom imomo mune maranks. Kunyangwe tiri vana tese but hatina kufanana. Ndosaka takaronga chikoro chemweya toda kumbosiyana nevamwe mukwadzano. Toda kumbosiyana nevamwe mukwadzano nekwatinogara. Tese tiri vana but hatina kudini, hatina kufanana. Paulo anoti nekuti muimba huru mune midziyo yakawanda. Imwe yematanda, imwe yegoridhe, imwe yesirivheri, imwe yemashanga. Obva achiti asi kana mudziyo ukazvitsaura, ndopana nyaya yangu, ukazvitsaura uchava mudziyo wakanaka, wakagadzirirwa basa. Kana mudziyo ukagona kuzviseparata kubva kune mimwe midziyo, ucha identifyika zvokuti kana muenzi akauya, muridzi womusha uchagona kukurumidza kunonga mudziyo iwoyo kuti ugova unotandadza vaenzi. Iri midziyo yakawanda but kune imwe inosvika pakuita dust isingabatwe, but kune imwe ino attracta. Muridzi womusha kana akuda mudziyo webasa, kune mimwe midziyo yaanoona kuti ndoda ndiro yakati. Pamakapu ese akatengwa nemamwe avakapiwa, ukavabvunza ndine kapu 1 iri pamwoyo wangu, kunyange zvikanzi kwauya vaenzi kune nyowani, kune 1 isaidhiringu, but kune makapu hobo. Ndo zvinenge zvinhu zvemweya, they are certain vessels
that God is willing to use among many vessels. Atina kubofanana kunyangwe tekanamata chechi mwechete. Chinotisiyanisa is the level of paging. Kana mudziya ukazvitsaura, kuri kunzi kuzvitsaura hakusi kungozvitsaura opinda mugomo. Unogona kupinda mugomo une Facebook mugomo, unogona kupinda mugomo une pono mugomo imomo. Saka isi nawe kuti ndiri mugomo, there is a closet. You know, just when you pray, shut yourself in a secret place. It was the secret place. It's an environment whereby you block everything of this world not to contact you and only connect to your source. Saka Jesu paanoti uyo anonamata muchivande anopiwa mubayiro wake pajekerere. I see one room yaunozvivharira. No, it's a dimension. When you are praying in public, you are praying with Facebook, you are praying with Twitter, you are praying with movies. Oh. Unogona kudzoka. Alright, rekachanze wedi. Do you know unogona kuhedudzwa nechinhu chawakabvumidzwa naMwari? Havana kundinzwa rakanopenda uko. Muzati mukadzi anogona kukudonhedza, but wakamubvumidzwa naMwari. Ugona kudonhedzwa nechinhu chawakabvumidzwa. Kura kuti hachisi chese chinhu chawakarambidzwa chine ability yekukudonhedza. The most dangerous things hazvisi zvawakarambidzwa asi zvawakabvumidzwa. Chinhu chaunofanira kutovhunduka hachisi chawakarambidzwa, ndo chawakabvumidzwa. Amai ava ndine right. Muviri wavo ndewangu, nemuviri wangu ndewavo. Saka haisi mhosva kufara navo even 30 minutes before preaching. I'm permitted. But ndinogona kudonhedzwa nazvo izvozvo. Ndogova mufundisi ane zvakabvumidzwa but asina power. Saka ndinosara nda a religious pastor. Baba vedu, but simba raMwari hapana, because handisi kugona kuzvilimita kune zvandakabvumidzwa. Sacrifice. Kunyangwe ndakabvumidzwa ndine nguva yandinosunga mabhegi ndoramwa zvandakabvumidzwa, ndofuratira, ndowanda 1 month ndine chandakabvumidzwa, muviri uchichema kusvikira wanzwa zvandiri kuda. Pandinoburuka mugomo ndikamira apa, ndasiyana newe, kwete pakuti ndaramba zvakarambidzwa, pandaramba zvakabvumidzwa. Sadza ramunodya mukamona rari makaribvumidzwa naShe, unogona kudya nepaunodira. But day raunokiya kitchen, kunyangwe yakabvumidzwa, ugoti maki ekitchen ngaakanduke pasi pemubhedha. Wapinda mudimension rekuti wakutanga kuita mhitsa yomweya, ende umhitsa hwemweya hauonekwe mukuramba zvakarambidzwa, unoonekwa mudiscipline mune zvakabvumidzwa. You begin to move now in dimensions whereby your spirit begin to grow. Because the highest level of spiritual growth is noted when a person begins to exercise self-control. Self-control is the highest law of the spirit that
transports you to realms of power, self-control. Ugona kumira kudya sadza richiri kunaka. Waisa ndiro pasaidi richiri kunaka. Warisa pasaidi. Utoti ndakuta. Mama tokuta. Ndakuta, it's okay mama. Rongedza yenyu tichapesa mangwana. Otonorara. Self-control. Because unozivera kuti chivi, chese chamunoti chivi ndechakabvumidzwa, but chakacross a border ye self-control. Chese chamunoti chivi nhasi ndechakabvumidzwa. Hakuna chamunoti chivi chisina chakatobvumidzwa, but Satan akaunza access kune chakabvumidzwa. Ndobva apa vanhu focus kune chakabvumidzwa kudarika akabvumidza. Ndokubva chakabvumidzwa chava chivi. Ndoda munhu anoteerera. Muri kuninzwa? Nekuti even sadza ramunodya, Bhaibheri rinoti kugutisa, gluttonous, chivi. Sadza waribvumidzwa patereka zvinodumbura zvimbo wakutenge ucharutsa. Jehovha akakuona uri mutadzi. Hausisina self-control kune chakadi. Bonde rakabvumidzwa naShe. But ukatadza kudhirowa mutsara wokuti ndichagumira apa mukuvhima bonde, wakuenda muchivi. Because everything that is called sin, it's a perversion of the correct way of God. Pornography is sex perverted. But the sex yacho haina kuipa, yakabvumidzwa. But yaipei, yapindirwa namabora ngomo. Yaipa. Hanamuna zvani kutaura izvo. Saka level of self-control now ndo yega inotiudza kuti wa munhu wemweya here. Because self-control iyoyo inobereka sacrifice. Sacrifice ya unonzwa kuti I could have done this, but for the sake of God I'm not going to do that. Munondiudzai imi mese muri pano, tarisai kunoko. Kudai Joseph akangobvuma madhiri omukadzi waPotifa, munofunga kuti aenda gena? That's a very difficult question. And in Roti, no, was not going to hell. Matanga munhu waMwari, listen. David arikupi izvozvi? David arikugena. Zvikanzi imagine where David is. Uri kumuona achitsva here mumoto iwo. But kuna katadzirana saDavid rivara. Vamwe venyu muchagona kunamata neshuga dzamakaba, sugar beds. But David akaitei, atora mukadzi wemunhu akauraya muridzi wemukadzi. But izvezvi maramba mese kuti haasi kugena. But mapedza kudaro muna yamoparidza pano kuti mombwedzesa dzipinde denga. Ko David ari kupi? Now, ndakuconfuse. Unoti Joseph kudai akarara nomukadzi waPotifa, unofunga kuti dai akaenda gena? No. Joseph paari kuramba mukadzi waPotifa haasi kuramba achitya gena. Ndo problem yako, unotiza chivi uchitya gena. Vhangeri yako mukuramba chakaipa igehena. Ndosaka usiri kukura pamweya. And it is a hure nekuda kwegehena panapa. It's a lower reason for me not to sin. Ukaona ndikatsambuka chivi handisi kuvhunduka gena, but I have a relationship with God, not hell.
Now yangu haine matandege na mkati. It's about me and my creator. Saka David arege kupinda mugehena, but iwo chiripinda wabashuka. David atora mukadzi wemunhu. It's because David had a relationship na Mwari. Unonzwa David akuti take not away your presence. David had to take not away your kingship in me. No. Achishema David has kushemera umambo. Ari kushemera presence. Iwo no shemera uma. Uzikomona iti marriage yangu Mwari, marriage yangu uri kuvunduka marriage kwete presence. No wonder why we are shallow in the things of the spirit. Mama nakauya mama ndakatanzira murume wangu ngati ndaona confess. Swazi marriage yangu munhu Mwari. Ari kuchikira marriage. Kwete relationship yake na Mwari. Saka atori ready kuti Mwari ngava murambe as long marriage right. Andro konoti brand dzacho dzakatofonyoka kudhara ndosaka rasara rango bhandi rechechi but asina mweya waMwari ndiwazvona. Saka tane vanhu manje vane a religious attitude. Ukavaona vari vaviri muchechi couples unofunga kuti wasangana nevasandi. Vachipinda motikari dzavo gonzo nachin'ai. Mufundisi achiparidza panapo unoshaga kuti sei mweya waMwari usiri kufamba. Nyambisirwa hatina maconductors epresence yaMwari. Uri kubva pandiri uenda kuna mai wodzoka unenge uchirovera pano bedza. Zvaunosara uchinzwa kumana kune kusiri kusvika power. Tine vanhu vasara nechimiro chemarriage but Mwari havana. Chimiro chechechi but Mwari havana. Paul anoti they have a religious form but lack the power thereof. Nosaka chonoti 90% evatendi havadi kucancelwa namufundisi wavo zvinhu zvemarriage. Vandotsvaga mufundisi because they want to protect their marriage, not from God, from the image of the pastor. We are so afraid of that, our image from men, not from God. Takangwarira kuti vanhu vachati kudii. The moment you have a mindset in a vanhu mukati, you will not grow in the things of the spirit. There is a moment whereby you need to substitute people. What people say about you should not matter to you compared to what God says about you. I would rather lie on the floor crying. If God tells me to do that, I'll do it. I don't care. I would rather lie on the floor and cry. I would rather do that. I don't care what people say. I'll do that. Because what matters is the relationship with my God, not with men. My God. Ukaona munhu akagwara relationship yake namwari mune anetsa kuona anokuhora mwoyo kukanganisa atora mafundisi tabatikana sikaiti zvakaitwa navabereki anobatikana zvinhu vanababereki kwete namwari. Alright, karipoti kakamunoitwa zvamaitwa namaidhimi nababereki danga komatestimoni amaipa amwari zvamaitiri namwari chezvakusungura mutamo zvinoitwa namwari mulife yako unozvona. Unobvunza dhimoni rinokuzumisa zvangababereki kozvamwari wako unozvona. Amainingavanegurese ndakabatikana munhu wamwari izvozvo ndizvo zvakagara kwandiri wabatikana nazvo komwari anokubata unobatikana naye.
A mindset that is attached to people more than they are attached to God. When you want God to lift you up, get into a secret place. And that zone is a zone where you shut yourself away from the world and then connect to Jesus. Not value. First Corinthians chapter 2. Verse number 14. How many people can say we want to pray? How many people can say we want to pray? But after this. First Corinthians chapter 2, verse number 14. First Corinthians chapter 2, verse number 14. Verse number 14. Yes. But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God. But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God. Receiveth not the things of the Spirit. I love that. Some natural men, just a minute, receiveth not. Receiveth not. Lot of times is a basic. We find a TV too. You get a correct menu. But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God. The natural man receiveth not the things of the Spirit of God. You are natural. That's why you are not receiving the things of the Spirit of God. How come men of God have been in church for years, but I'm not receiving the gifts of the Spirit? I'm not receiving messages from God. I'm not having directions given to me by God. I'm not being told what to do, when to do things by God. The Bible is saying the natural man receiveth not the things of the Spirit of God. So your only requisite that will make you receive from the Spirit of God, you have to shift from being a natural man to become a man that is able to connect to what God has for you. If you want to receive from God, if you want to receive from God, there is a form that was supposed to be for you to receive from God. The reason why you are not receiving, the scripture is clear. You are natural, because a natural man cannot receive, no matter how much you pray. As long you are still natural, as long you are still carnal, you can never connect to the source of the Spirit, which is your God, and begin to receive from Him. I was one
resista transportation yazvinhu zvemweya zvichibva kumweya zvichiuya kwauri, because of the condition, because of your state. Your state zvauri zvikulimita the reception. And that because you are natural, uri munhu wenyama, nokudaro ugona kugamuchira zvinhu zvomweya waMwari nokuti uri munhu wenyama. Saka resistance kana kuti limitation yako mukugamuchira zvemweya waMwari, it's your condition. You are natural. Saka the equation is true now. The natural gives to the natural, and the spiritual gives to the spiritual. So you want to receive from the Spirit of God, check your condition. Are you natural or are you spiritual? Right? The natural gives to the natural. Chenyama chinotapidzawo kune enyama. Nicodemus anoita Jesu pakati usiku. John chapter 3. I'm just referring to that. Just leave the scripture there. I'm just referring to that by head. Anosvika anoti Nicodemus, hakuna munhu unoita zvamunoita kana asina Mwari, achiudza Jesu. Now, mashoko iwayo bedza ataurwa naNicodemus, mazwi ekuti inini ndikamaudzwa ndogona kutosiya ndatengera munhu ye airtime, ndokanganwa zvandaida kuzomuudza, ndokomborerwa nezvaandiudza bedzi kuti muri munhu waMwari ende hakuna anoticha matichiro akadai ungabva kudenga. Unogona kukanganwa shoko rawanze naMwari, udze munhu iye wakuzwa bedzi, wapembedzwa bedzi. But Jesu wedu haana kudaro. Hakuna unoita mabasa amunoita hunge mabva kuna Mwari. Jesu anoignore compliment ya Nicodemus, ndobva atanga kuadresa need ya Nicodemus. Kana usina kuberekwa pacho, mwana Mwari ndikubva kukupembedza manje manje makundiparidzira evhangeri, is because Jesu aiona ndikutaura nemunhu wenyama. Munhu wenyama arida kudya kubva kuzvinhu zvemweya. There is going to be a resistance between him and me, because I am spiritual and he is natural, and he cannot receive from me. Saka before ndisati ndavarayirwa nemazwi akanaka ari kutaura, ngandigone kutanga kumubvisa kusituation yaari auye kucondition yangu kuti agone kubata zvinhu zvemweya. The natural man receiveth not. Saka Nicodemus, ndikakusiya uchitaura neni uri kurealm rauri, kunoedza hauna chaunobata. You are natural. Ndokubva Nicodemus approve kuti munhu wenyama. Zvikanzi ndingaberekwa sei? Ndingadzokera here mumimba yamai vangu kwendikozoberekwa zvekare? Zvikanzi nashe kwete, kana usina kuberekwa neshoko nemvura haungaoni. Right? Ndopa Jesu ati, ndopa ndinoda nai chef zvamunhu mukuru wanu kwaIsraeri. Munondiudza kuti zvinhu zvandikutaura pana pamusati mazviziva here izvi? Zvamunenge munhu mukuru wanu. You are a religious man. So that tells you kuti nevanhu vari very religious and very carnal. Very religious. Paul anot they have a form of godliness but deny the power thereof. Very religious people, yet very carnal.
ane chimiro chokunamata, but akomana brain dzacho ndezvenyama chete, asi spiritual. Munozviona kuti munhu ndewenyama. Ipapapa tichirova zvedu vhangeriso tichifamba kuri kumwe kabepa kangadai katauya papupita kuti munhu waMwari, time program yedu yakuda kudii, yakuda kukwana. Wakamboona munhu akafitwa nechechi, but mukamuti namata uone mashambiro anoita muromo dziri ngai pa zvekuona sadza riri mudumbu. But munamata ukanzi wapera bedzi zviziviso, manya kuzviziviso kuyatosvika paya nazvo hanete, anenge achida zvimwe, kunyange zvapera anobvunza kune rechi, ari kuda zvimwe zviziviso. Ndo area inomitira zvakadii. Tikati handei kugomo habatikani, taura politics dzechechi. Politics dzechechi. Unoona kubaka ziso kubaka kutanga kuda kunyatsa kuti munoita 2 hours. Asitsana rakabva kuna nhingo bata nekabva kuna nhingo. Hana wasingaziye ari connected ziyana remweya. Anoziya zvese zviri kuitika. But handei kugomo habatike. Eno mukaenda naye kugomo munhu iye inotori danger, because mukanamata 30 minutes anotaura nemenyaya 2 hours. Ini do you know nandine munhu anoita teiti kaenda kugomo soka pakunamata, aingofamba nhano mbiri adzokera mutende kwaye agara. Kungodzoka bedzi kuti tauya tapedza kunamata, abuda mutende akatanga kutaura nyaya ipapo, anorova 3 hours nadzo nyaya. But nguva yekunamata haana time yogona kutaura mazwi wayo 1 hour. Alright, tell me kuti serious yaunenge uri musaluni uchitsanangura nyaya wakaiswa dryer mumusoro, uri kuona here kuti une rimwe dimension rinomanifesta zvauri easily, uri munhu wenyama. Une area zvekuti kana ukasvitswa apa you flow. You flow. The natural you cannot receive because you are natural. Unoflowa kuzvinhu zvenyama. Nicodemus aiflowa ku politics. Ndokubva auya ndiri kutenda kuti anga akaronga kunzi kwaguhwa chete, because ukaona munhu anotanga nekukupembedza muchenjerere munhu handikukudza. Kuona munhu anotanga nekutaura zvawakanakira, be careful, wateiwa. Kamunzi wakatanga kuti baba vedu guta rese rachema, guta rese rachema. Ewo manje nekuda kwokuti uri munhu wenyama kandipo unobva watora cheya futi otogara ipo. Vari kuti chiko munoita 4 hours uchiudzwa zvinhu zvisina kuitika, right? Bandinofara nekuti Jesu wakanga ari munhu wemweya, akakonekta ndokuona kuti uyu wandiri kutaura newe ndewenyama, anogona kuita hurukuro naye dzikapera. Ngaatange kutransportwa kubva kunyika yenyama aiswa kunyika yemweya, ndokubva audzwa procedure inomuita munhu wemweya. Ndobva audzwa, do you know there's a statement Jesu raakataura rarisingakanganwa. Zvikanzi naJesu, sezvinoita mhepo hakuna unoona kwainobva nawo kunyangwe nekwainoenda, but munongoona bedzi mashizha kutamba-tamba, mogona kunyumwa direction yemhepo nekuda kwecharohwa nemhepo. But zvikanzi nongedzai kwayakananga hamuione kusvikira yakupai ma-effects emanifestation ayo. Zvikanzi ndo zvinenge avo vese vakaberekwa nomweya. They are spiritual people, they receive from God, they operate like God,
They move like God. They cannot be detected, discerned. They move in a way that God moves. They are spirit beings. So when you become a spiritual man, you begin to receive from the Spirit. That means the way you pray is no longer natural. You pray in a spiritual way because you are receiving from the Spirit. Paunenge uchitaura kutaura chaekwa utaure semunhu wenyama nekuti unotambidzwa nomweya. Do you know kuti you can tell hama dzangu kuti munhu uyu ari spiritually mature? It's very simple. Usamuterere nguva yanenge achinamata, unogona kuvharwa. Muterere apedza kunamata mapa motikari ndopa unoona kuti une munhu wenyama.